Hello, Zimbabwe. Hello, viewers. Masquera say. Welcome to Africa and Beyond Television Network, where we are committed to give you the latest trending news in the nation of Zimbabwe. Our aim is to make sure that the people of Zimbabwe are ready, are prepared, are geared up for change come 2023. That is our main aim. And our main objective is to make sure that the people of Zimbabwe are informed and the people of Zimbabwe do have the know of what is really happening in the economy. Most importantly, they must know why we are saying change is coming. I'm going to play this audio where ZANU PF Youths are admitting that indeed Emmerson Mnangagwa has failed, that indeed their leadership has failed to rebuild Zimbabwe, has failed to reconstruct Zimbabwe, and also they don't have any plans. In that audio, they acknowledge that Nelson Chamisa is ahead, and Nelson Chamisa does have plans more than ZANU PF. They admitted that they don't have any plans, their leadership does not have any plans. So let's listen to this audio. It is a very long audio, but it is very important for us to document this so that our people realize and get to know why we are saying change is coming and change is coming. Meanwhile, to pay my views in the comment section, please utilize the comment section. Tell us what you view pertaining to player this audio. Okay, ameno zviri kuita system yangu. Let me see. Still standing on this position. Sandakataura ndizvozvo. Handina chimwe chandiri kuseparata ipapo. Vana veZimbabwe vanofana kusunungurwa. Kana muine mukana wekuti muye mundipfure, kana muine zvamuri kufunga kuti mundiite, itai. Pandaitotaura maaudio iwayo, I'm standing myself, nyoka yemabhunu, kuti I'm ready for everything. I'm not fighting anyone. That's why makaona maaudio ana pakambonzi president vakatukwa kana kuti kudinda kataura zvinhu zvakaipa kuti nyika yeZimbabwe iritambudzika. Vazinzwisa. Ende nyika yeZimbabwe ine tendere kuti ifare. Vanhu vari kurima chibage chavo kumusha. Vazinzwisa. Vari kutotengesa mombe dziri mudanga. Vanhu vari kutora zvikwereti zvezvimbadzo kuti varime kumusha. Vouya nechibage muHarare kuti vatengese. Ivimi movarambidza vodeployerwa masoja nekutyisidzirwa kuti vatorerwe chibage ichocho movapa mabhondi. Iyo vanenge vane zvikwereto amazedu dzekuchema musha. At the same time vanhu ivavo kuti vachinobhadhira zvikwereto avasikwanisa kunozviita, kuti vaende vanotenga mombe dzavatengesa avasikwanisa. Saka please don't intimidate me in any position. Don't try. Kamira kuzvitraya, try, you see. Handisi kumboda kutyisidzira mabheka ine nanzi oda kutyisidzirwa futi, ende handisi kutya futi. I'm ready for everything, even if I die. That's why even ana Chitepo akafira kuZambia. That's why even ana Tongogara akafira kuMozambique. For this Zimbabwe avana kufira kuti vamwe vanhu vafare vachiita zvinhu zvokuda kutyisidzira vanhu. No, this must come to an end. Whoever want to threaten me know that I'm very strong kupfuura zvamurikufungidzira. I'm not going to be intimidated nevanhu vanosenda maaudio panapa. I'm not here kuti ndityisidzirwe. I'm very strong man. In the realm of the spirit, I'm telling you. And if you choose the one mabeka, uchiuya panapa, whoever, zandakatotaura ndizvo, I'm not going to subject any word. Pane zandakataura izvozvo. And andamumina ndakatumira ndakataura paplatform panapa. Vanhu veZimbabwe vatambudzika for long time. This is the time yekuti change ichiwanika. And handisi kuti kana ndichiti change kutaura Chamisa ngaatonge, but kutaura in the part kana vaMnangagwa kundika ngavareke. Tikuda zvinhu zvinobatika mumaoko. Muturi kubvariri nezvemabhondi ari kuvanhu vari kutambudzika. Isi tinoda zvinhu zvinobatika. We are tired of this situation. Kana munezvo kwamunoita mucheta ende munoita jele ikoko. Ina handisi munoda kuzoda kutyisidzirwa neni. I'm telling you this. Mabheka. Imbo zviziva izvozvo.
So this is a clear indication that all is not well within the ZANU PF ranks and file. And we need to take this advantage and make sure that we compromise the ZANU PF strongholds and make sure that we take necessary steps to win the election. This is why each and every person, hakuna munhu asina hama iri kumusha. You have a relative in the rural area, tell your relatives the importance of change. Tell your relatives the importance ekuti tichiva neshanduko. Send them these audios. These are the audios from their own ZANU PF members, and they are admitting that indeed their leaders failed. So tell them, ndivo chete vasati vaona kana kune vachiri kuramba vachiti pamberi nechipati. This is the reason why we must be convinced to work harder, because when the ZANU PF has lost confidence in their leader and the leader is not ready to step down, it is an advantage to us come 2023. We are likely to go to an election with a more divided ZANU PF, and that is ZANU PF is going to be fragmented into three parts. Number one, Emerson Mnangagwa will be leading a faction. Xavier Kasukuwere will continue with his G40 faction within ZANU PF. Chiwenga is likely to lead another faction as we head towards 2023, and that it is to our advantage. That is where we need to infiltrate. That is where we need to put our people on the grounds to make sure that CCC does have strong people in each and every area, and make sure that we grab the power by any opportunity. We take over that power by any opportunity. When the people are fighting, let's take that advantage to make sure that we attack, to make sure that we take their strongholds. It's not easy, but it is achievable. So I'm going to continue playing this audio so that you understand why, because this is not something which was done on a single day. It was done several times. And I'm going to show you, this audio is going to show you why we say 2023 is going to be different. 2023 is going to be different. We need change, and change is coming. They believe in Advocate Nelson Chamisa. It's just that because of looting, they can't let him take over. But they know very well that is the man in charge. So let's put our effort as change champions, and 2023 is going to be interesting. So let's keep playing this audio. Maituka bushungo imimi 2017 apa makambosungwa nani makamboitwa chi maamuru magrupa amairwisa bushungo muchiti vazochembera vadi makatuka bushungo makavadi tati tambosvika pa stage yamakaita ine muchitunga bushungo ndepapi pandambotuka vaMnangagwa. Kana ndataura kuti vaMnangagwa ngavaregedze kutonga ndoenda vatuka dofo. Ndaunoita zvaunoita ikoko panapa hazviite zvinhu zvokuomberera, panapa gurupu rino nderechokwadi. Torai maaudio emuendese kwamunoda. I'm going to stand myself even in court. Ndanditaura ndizvozvo. Even vakandisunga togara mujeri macho asi rimwe zuva ndinobuda. Telling you. Ndaunoita zvaunoda mabheka. Nandizi type dzaunosikira uchichidzira kuna Park Street makapfeka masutu muchitaura zvekunokwadi. Tai zvamunoita ikoko, I don't care about it. Handizi kutya futi. Handisi totombotya mabheka zvauri kufunga kuti ndiri kuzotya munhu. Zvandinotaura izvo chokwadi chinogara kusingapere. Zvinandiraramire chokwadi pane kurarabira nhema. Handisi kutya mabheka. Zvauri kufunga kuti handiye zvakachene da kukuprova wrong. But izvo zvokufunga ndiri kuSouth Africa ndisiko zvinondipa mukana kuti ndatoziva kuti ndakangwara. Wachinzoita mabheka. Wanzwa here mabheka iwe. Ende ndanozokuona. Chatazokufonera somewhere. Dakunatsokuona ndatsokuona face to face iwe ndanozotaura newe mabheka. Continue in this situation. Isusu panapa paZANU PF ati tinotaura chokwadi. Kasi kana taenda kunzo tinoprotecta president wedu against mamwe mapati ese mamwe vanhu vanenge vaida kurwisa president wedu. But you see, isusu we can't continue this situation because ana amai vedu vari kutambudzika, ana baba vedu vari kutambudzika. Zvinonzwisa tsitsi kuti vanhu vekanzuro vari kushanda kwavahore, maticha vari kushanda, but you see, situation is not good. We can't continue this situation. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Tingaombere zvedu takadika zvinhu hazvina zvakanaka. Situation is not good. We can't continue this situation. Zvinhu ngazvigadzirisa. Kana zvatadzika vaMnangagwa ngavareke. Kona muchiri kuramba muchiramba muchipa mukana vaMnangagwa from 2023.
izvo zvinhu vachitadza kugadzira economy immediate effect vakambopa vakapinda paipe vakapa vakati ndipei 90 days dzakapera handiti izvo zvitoramba futi ichiva pamwe mazvo ngavaregei pacongress ipapa chaipo ngavabva varega pacongress ipapo immediate effect ngavarega uza tingaramba ichitaura nyaya zvinhu zvakaoma ndiri kunyepa mari iri kungoramba ichidonha the reason why makatorereiwo like utungamiri wacho kuna vamugabe kana maiziva kuti mamisina plan what's the reason then to hapana kuzothreatenwa nana kandishaya you are a small boy kandishaya tombokuverenga kuti urani so this type dzokuswera tichinamata vanhu tichiombera tichidiwa not type of that but different. I'm telling you my brother. Yeah, zviri nani vamunangagwa pacongress papa varegezi ngavaende kumba vanogara boza hapana zvazviri kusenza basa ravakapinda iroro harizivi basa zimbabwe haiziva vamunangagwa. We want to be open enough for you. So ZANU PF Youths, they are admitting that this man has failed. So why is it that those in the opposition are not admitting? This is the reason why I always say, let's take advantage of their weaknesses. Then we find a countermeasure to make sure that we convince those comrades. The objective now is to make sure that we convince these comrades that change is necessary. And that change is going to be brought by Advocate Nelson Chamisa. So why is it that we are failing? We cannot fail. As citizens, we cannot. I'm sorry, signal yakadakwa network. Seems as if network yacho kunetsa. So I'm going to continue with this audio so that we get to the conclusion of this matter. I think izvi ndo zvimwe zvinhu zviri kuuraya musangano izvi kungoti vanhu kana vatyawo mumwe munhu vakumudisqualifyiwa kuti nenyaya yekunzi anga ari muG40 haisizanipezo ichiri kupi G40 yamunoramba muchingoti G40 tikafunga kuti junior Robert kuti auya kuchitungwisa saka kune here nenge G40 inonyanyokunda vana vamugabe naamugabe izvi zvamaakuita maakura emusangano kana muchiramba muchingoramba muchipinpointa nyaya dzekuti G40 kurota mukuudza kwamuri kuenda ndaizirewo kuti kana uri mulocal field zvinoreva kuti uri wezanupf ZANU-PF ndeye vanhu vese so ngatisadaroi maitiro akadai akuitwa izvi ndo zvinhu zvaakutozouraya musangano wedu vanhu ngavadzidze kuti vapedzerane mubhokisi munhu ari kudiwa nevanhu veZANU-PF ndiye anovhoterwa kwete kuti hanzi munhu haasi kukwanisa kuita zvakati nekuti muG40 chayakamboita chacho chii chamunoneramba muchingotaura kuti G40 imimi makatopinda chamati maita chii chinosarudza imi kubva kuG40 chine musiyano weG40 nemi chamaita chacho chinoshamisa chii kubva matora pavo hapana kana chinoshamisa mari kutodonha wese vamugabe wakasiya mari iri pachii izvo mari kutodonha wese asi munorambidza vanhu kutora zvigaro kuchitanzi yema G40 izvi zvamuri kuita zvivake musangano zvotouraya musangano wese
Hapana kana musiyano makatotora nyika kuti muuraye wese because ezvo zvinhu zvikutotakwa wese kupfuura madhezi amugabe. Saka chamunovengera G40 chaicho chiya. Chamunovengera G40 chi. Izvamuri kuita hazvina kunaka izvo. Zvakaipa izvo. Zvokuti munorwisa vanhu nezvinhu zvisina nebasa. No, comrade Jasi, zvazvinoita ndezvekuti we end up with no other option. Chinozosaka kuti titi ano is rather better kana pane mumwe ari nani apinde ka. Avateerere vana. Kunge vakandouta avateerere. Vanotoona kunge unoziva kuti munhu akagarisa mupawa anofunga kuti nyika ndeyake. Anotozozviona kana achinge amhanyiswa. Usazi akaitwa Idi Amin. Idi Amin akazomhanya akanoponera kunonzi kuchi kuLibya. Akazochengetwa namambara uyo akazouraiwa akazouraiwa neCIA. Unoziva munhu akagarisa mupawa anofunga kuti pamwe ndiye muridzi weZimbabwe. Zimbabwe haisi munhu wazvingwiza kana ukarwa una kurwira kuti hanzi uzoti zvese zvawada ndizvo zvaunoita nenyika. Nyika ndeye vanhu haidi munhu. You just want to be open enough and ZANU PF haisi munhu. All this vese anababa vedu vari pana Mnangagwa hapana munhu akafoma ZANU PF vakatouyawo wazvingwiza. So kana takutaura zvenyika, let's be open enough. Madecision varume ava vateerere kunge vandutaura vane maagenda avo avanoziva kuti zvinonakira ivo kwete kunakira vanhu. Saka it's rather better kana vachienda ngavaende. Period. Ngavasiye. Vese vava boys dzebaba ngadzichisiye. Kana kuti vasiri kana vachivenga vambotongo. Toona kuti vanoita sei kana vatadza kureka. Vafanira chidiki vapinde because tichapedza tatorwa nyika iyi nana Chamisa. Tichapedza tatorwa nyika iyi neCC. Because vafanira chidiki vane maplani, vane mapolicies ari nani. Unoisa policy yekuti unodzinga makombi. Unodzinga makombi maharara anotakura vanhu. Ninyaya yekuti hanziwa udzwa natagwire zvokuita kuti tagwire yada kuti aise mabhazi ake kuita kuti awane mari. That's rubbish. Mapolicies vamwe vari kuiswa akadhakwa. Izvi zvimari kungodonha. Each and every day vanhu vari kutambudzika. Vanhu vari kutambudzika muZimbabwe. Musafungidzira kuti mbavha ndodziri kurarama. Ukaona nyika yasvika pakuti teacher. Hapana ukaona nyika yasvika pakuti teacher anotambudzika. Nyika iyo Senengamu chaakadzingirwa inyaya yekuti ataura chokwadi. So imimi kana muchidzinga Senengamu inoita kuti ataura chokwadi. Munhu akataura chokwadi odzingwa. Touya panapa tothreatenwa nevakandishaya vachiti nekuti iwewe wazodai. I don't want to tolerate that type of nonsense. Yasi nyaya yekuti taura yekunzi hanzi hatidi kuramba tichinja mapresident. Chinochinjirwa mupresident inyaya yevision. Because you can't tolerate that type of nonsense. Ezvo pane 40 years tatora nyika kuvarungu. But tinei hapana nyika iriko. Ezvo ukaenda kune imwe nyika uchitori muZimbabwe unoshorwa unenge uchionekwa kunge munhu hazina basa. Andiona. Ngatitaure zvinhu zvechokwadi. We are ZANU PF 100% ZANU PF here. But ngatitaure nezvinhu zvechokwadi. Vamunanga tovada hatina personal hatred with him. But vari kukundika because havasi kuda kudzinga muturi. The reason why vakaisire muturi maybe pamwe vane zvimwe zvitsotsi chavo chavanenge vachiita nemuturi wacho. Saka ivo kana vasingade kudzinga muturi kuti mari igene pave nemapolicies mamwe ari better ngavaenderesa. Chasaka nyika idoni utsotsi neumbavha ndo zvinhu zvasaka nyika idoni. Sanction tonight sinitangangane sanction but akaseva ipa. Alright, izvo zvitakadoti taure kuti ingani ndege dziri kubhuruka kubva muZimbabwe dzikuenda kune imwe nyika. Ingani ndege dziri kubhuruka kubva muZimbabwe dzichienda kune imwe nyika. Ingani ndege dzinobhuruka vadzino dzinazofunctiona chaizvo kuti capable. Ingani vakatora nyika vasina plani varume ava. Havana plani varume ava, havana plani. Andiona. Havana plani varume ava. Vakangotora nyika chete. Izvo tasana mapolicies avanenge vachiisa akadhakwa. People are vakutambudzika. People are starving. You see. Muda kumuna saying where are you going with this country? Where are you going with this country? Tinoshorwa kune dzimwe nyika. Ukaenda kune imwe nyika uchituri muZimbabwe unoshorwa. Nyaya haisi kuenda kune imwe nyika but vanhu vari munyika. Ukaona madhokota chaiwo achitambudzika. Ukaona zvaakuita sekuti kungwavha ndokunobhadhara kupfuura chikoro. Ukaona chikoro chisasabhadhari. Wotoziva kuti nyika yadonha. This is our time. Vamwe vangati hanyoka imabhunu anopenga. Zvakati kana tatumwe nemunhu. Ina nditumwe nemunhu. Ini kana uida kutondiwa. Inini I'm ready for everything. Handita. Atadza vakundika. So basically, from this audio, you have realized that he spoke about a very, very important key issues we have been pointing out here within the opposition. To say,
Number one, if you see the educated now surviving on kungwava, everybody's hustling, everybody's ngwavaring. That it shows that the economy has failed. If you see people being sustained by kungwava in the Madiri, that economy is dead. Because Madiri, people who are involved in Madiri, they don't pay my taxes much. They don't build my legacies and all. This is the reason why you have seen when my shops are sana okay, when in Richard Zanani, they are surviving because when they came, but right now, because of Kungwavangwava, our businesses are not stabilizing, our businesses are not growing, because you cannot grow a business from Kungwavangwava. You need a very stable economy, an economy which is going to allow you to grow your business, to be part of whatever is happening in the economy. And ZANU So I'm very sorry, network yacho iri kuramba ichidonha, network yacho yakadhakwa, but we will continue because we need to end this broadcast. So key points here. Number one is ukaona those the educated people fail. It means the leaders have failed, the economy has failed itself. Second point is the leaders we have an plan. That is the reason why they come up with empty promises. They come up with empty press statements, press statement after press statement, but nothing changes. This is the reason why they end up firing those who speak about the truth. For example, Tim Ragadasanama Tutu na Natsenenga, they were fired because they spoke. And ZANU PF Youths are admitting that these leaders have failed. So they took over the country, they had no plan. There are no plans to revive the economy. There are no plans to build the economy. So as we say in the opposition circles, those within ZANU PF, they are admitting that indeed they've failed. So their agenda is to make sure that they benefit themselves, they enrich themselves, while the people of Zimbabwe continue to suffer. While the generation which should be in power, which should be in charge, continues to be sidelined and segregated. And this is the reason why we are saying, let's register to vote. Let's take this advantage. Let's make take advantage of this situation, because mukuru plan chayo hana vision for a better Zimbabwe hana. So isisu, let's put the man with a vision for a better Zimbabwe, who is none other than Advocate Nelson Chamisa. So with no Advocate Nelson Chamisa, we are going to see change in the nation of Zimbabwe, because it does have solutions, it does have a team, a competent team, which is going to tackle and deal with the problems of Zimbabwe. He understands that the power is in the people, and those people are going to make Zimbabwe rise, because people does have ideas, only that the leadership is not there. If we get the leadership, we will begin to see
positives happening. We'll begin to see policies running. So thank you very much for coming in, Koma Romeo Dube. Thank you very much for your contribution. I really, really, really appreciate it. So I want to end it here. I'm going to come back with the issue here, Jacob Mafume. Jacob Mafume has been rearrested again, and he will appear in court soon. So we are going to come back with that story very, very soon and show you why they've arrested Jacob Mafume and why they want to silence him. So please hit the subscribe button so that you don't miss out. Live, you don't miss out. Go and subscribe per platform media can ABTN News. So this was also not batsira to make sure that we support ourselves. If you support us by subscribing, we will be able to support ourselves. So go to ABTN News and put your subscription there. Thank you very much for coming. Gatsangane in other episodes and other programs that during the day.